Boy Fresh on the track. Salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Sitarangura kuberekwa ndi Djsparks Zimbabwe tiri mumastreets patinoita ngwavhiridzo netsvakidzo patinongwavha zvinenge zvichiitika. Muzuva ranhasi ndiri nzvimbo yeHopley pandasangana nekapo yandinayo ida kuti nzwewo dambudziko ravaisangana naro nezvavari kuda kusheyawo nemhuri yeZimbabwe. Saka ndichakurukotedza muchirongwa ndinditonzwa kuti vanonzi anani uyezve vakaronga rini. Akawanda makwesheni atinawo ada kuti nzwisise semhuri yeZimbabwe, ada kuti achase ataure. Saka mudhara muri sei? Ndinofara makasimba here. Makasimba here mama? Tiripo makasimba here. Aiwa, isusu tinofara. Ameno, ndingade kuzivawo kuti mhuri yeZimbabwe ndingade kuzivawo uyezve ndingade kuzivawo futi zvizere kuti imi munonzi anani. Alright, inini ndinonzi Tinashe Meda. Ndinobva kwaMurewa. Alright. Nadzimewo. Alright, amai makasimba here. Tiripo makasimba here. Muri sei mai Meda handizvo? Tizvo zvandizvo? Andizvozvo. Right. Mudhara, I know kuti mune zvamukusangana nazvo mukati meupenyu zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti but before tapinda panyaya ida kubvunza kuti makaroorana rini? Na 2022. 2022? Right, which last year, handiti? Right. Saka dambudziko ramukusangana nayo nderechii? Dambudziko ranga riripo, amai vaitu vakabata pamiri paibva pane 3 months. But pasati pabva wiki rekuti vauda kubva 3 months imomo pauda kubva taona zviratidzo zvenyoka, taona kutoona tusikukwiri, then patinotourara hapaperi kana wiki kana kuti 2 weeks pamiri panoita se panongodisappear, panobva pabva vakazvitaka 2 times. Then page 3 takaona iri nyoka chaiyo hombe yerudzi rwebrown yakanga iri pasi pemattress. Ndofunga yanga yakareba so 45 centimeters. Yanga yakarara pavanorara iwo pasi pemattress, ichipari pasi pemattress kuri kusaidi kwavanoita se kwavanorara iwo adzimai. Right. Saka ko dzimwe nyoka dzese maidziona pai? Dzimwe dzitaidziona mumba, waigona nyoka yapinda mumba kana kuti yakuda kuita se yakuda kubuda padhoo. Kwava tudiki tumasikukwiri tunototi. But chainetsa ndechekuti pamwe pacho yanga iri rain season, pamwe pacho isiri. Parain season taimboti pamwe dzirungonyukawo pahunyoro, but pane kusina rain season manje ndozvaizotishamisha. Then patodziona futi ndipo waibva waita miscarriage. Alright. Saka zvaitikira panapa zvose Pano pamba zvaitira pano pamba. Saka amai, uda kuti muite muchitsanangura boys asi uda kuti musununguke munyatotsanangura nyaya yenyu handika kuti vanhu vanyatsonzwisisa ndizvo zvokutaura nababa. Zvokutaurwa nababa ndizvozvo. Taiona tunyoka mumba wachitiuraya paisambopera kana mawiki, ndaibva ndaita miscarriage. Page 2 takazoona iri nyoka hombe iri pasi pemattress pandakarara, ndopandakazoita miscarriage. Saka izvozvi mukumbosangana nazvo ndikuona sekuti amai vangu vakasvitakura. Tichiita matambudziko iwayo tinozongoti ndomwari mukuteerero redhiyo nei takazonzwawo kuna apostle pachirongo chanabhosho ngora chiyai, ndobva tatsvagawo apostle. Taenda kwaapostle, aiwa takasvika 1-on-1, tinotombotaura dambudziko redu. Ndo vakasvika kuti nhonga kuita kunge vakanga vari kwatiri, kati ndaona wanangu zvakadai watirondedzera dambudziko redu ratanga tafambira chairo. Ndobva watiti zvazvinoda tiite munamato wachaita njakwai wekunoshandisa muri kumba, then mozouya iri Saturday toenda kunoita munamato tichikumbirira tiri kusango. Takaita sezvavakataura. Ndoda kubvunza tiri papapo kuti makabatswa naApostle, kozi maApostle asina vakawanda ka. Alright. Makabatswa naApostle wapi? Anonzi Apostle Monalita. Anonzi Apostle Monalita. Wekundinda D. Right. Aiwa, papa ndikupa zvakazofamba sei, vakakubatsirai sei? Apostle vatipa munamato yakatipa kuti tishandise kunokumba. Takashandisa munamato yedu yatakashandisa tiri kunokumba kwe9 days. Ndokubva tazoenda iri Saturday kusango. Kusango kwaApostle vakanoti pamunamato yatakashandisa tiri koko takanamata.
kuburikidza futi navadzimu wedu vakatiti zvinhu zvinoda kukumbirwa kuna vadzimu wedu naiye musikavanhu. Takaita sezvavakataura, takashandisa munamato yedu takanamata tiri kusango ikoko vachitipeshedzera namatai takabvenge toda kupera simba tichirengolenga avairamba vachikwidzira aiwa namatai zviri pamuri zviita mhepo ibve. Vakatozotaura zvakare nechipo vachiti mandiriwo inini mune chipo kuburikidza nezviri muna amai nogona kunge mune chipo chendarama. Saka vakatoti taiwa kumbirirai kuvadzimu wenyu mugonamata chaizvo, ichida machembero ari kuna amai anogona kusunungura upenyu hwangu inini. Tikati wose kudaro, saka muri kuona aiwa upenyu hunenge hwakuonekero kuburikidza naapostol. Hatina kana gwenzi ratakabatiswa, unozvinamatira iwe pachako wega. Ivo vanenge vachingokupai maplayer lines kuti aiwa ngatinamata pamusoro pezvakati, namata pamusoro pezvakati. Aya ndikuona shanduko mukati meupenyu hwangu. Kana imi wacho ndofunga muri ngono zvekuratidza matama anga atouya. Aiwa hatikuzviona. Amai munewo zvekutaura pamusoro penyaya. Baba vanyatopinda nemunemo ikati mune zvekutaura. Baba vanyatsotaura zvakaitika. Saka makabatsirwa imi makamboendawo here kati baba ndovangoenda wega kuna apostol monalita? Taienda tese kuna apostol tichinoona apostol tichipiwa minamato yekushandisa naapostol. Takangoitawo saizvozvo tichiteedzera zvatanga takaudzwa naapostol kusvika ndazvitakura. Mimba dzaibva dziri pa3 months kasi zvinezvi hadzina kubva. Aiwa, I think ndayatsopanzwiswa. Saka mashoko aminawo mungade kutaurawo munharaunda api maybe kuna umwe ari kuonawo this program, because maprogram akaita saaya tinomaita kuti zvibatsire muri Zimbabwe. Kufunga togara ndichitaura zvinhu zvakadaiwo kutikira pachinge paine munhu ane testimony yake, ane zvaakaitirwa nemabatsirwo akaitwawo, anenge ada kuuya paZim Reality ITV, anongondifonera ndobva ndauya ikoko anenge ari toarenja kasangana mutaundi ndinotaurawo, because I know kuti kune vamwe vanhu vane matambudziko avaisangana nawo kana kuti vari kusangana nawo havasi kuziva kuti vobatsirikana sei, vobatsirwa sei. Ndosvika maona ndanichiti ndichauya ikokoko ndokuonayo kuita kuti vanhu vadzidze nekuziva kuti no, kwedza dambudziko ranenge uinaro Mwari akwanisa kukubatsira dambudziko ranenge uinaro. Saka ende musaite give up neupenyu kana muchinge maita dambudziko. Rambai muchitese muchishingirira pakutsvaga help nekunamatiwa nekunamata omega kuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Saka ndofunga ndakunzwa muchitaura kuti dambudziko renyu makazobatsirwa naapostol. Mada kuti tinzwisise kuti before musati maanzwa imi apostol paredio kana whatever makaona apostol, andika mune kuko mamambofambawo here muchitsvaga kubatsira dambudziko remangani? Hongu, munoziva dambudziko rakauya pamunhu haugari, unofamba kutsvaga kuti chii chaoitika. Hatakafamba kwakawanda, tanga tatosvika pakuda kutoneta kukundikana chaiko chaiko, asi kuburikidzawo nenyasha dzakangouyawo through munhu wacho waapostol monalita, tikati rega timbotiraya. Mukutiraya bva tatonyura muzvinhu aiwa. Saka muri kuona tiri kufara so aiwa, tiri kufara, takabatsirwa naapostol. Musagare nematambudziko kunze kumwe vane matambudziko. Inini rangu dambudziko aiwa ndakufara nhasi sina dambudziko. Adzimai vangu ikasika kubva pamiri nenguva diki diki, but kubva pandakatsvaga munhu waMwari aiwa pakatobata. Ndinovimba kuti ndichatobata mwana mumaoko, ende manje tinobata mwana mumaoko. Ndinongotenda nyasha dziri pamunhu waMwari apostol monalita. Alright, aiwa izvizvo tinoda kutenda Mwari and I hope and pray and I'm sure kuti gore rino munotobata mwana chete. Amene amai muno here zvekutaura tisati avhara hedu kune mumwe munhu ane dambudziko akafanira asangana naro, because chinangwa nedonhodzo remainterviews akaita seaya ndeyekuti vanhu vawane inspiration kana kuti vanhu vazive kuti no, matambudziko ariko asi matambudziko anogadziriswa, matambudziko anopera. Amene mune zvekutaura here kune munhu ane dambudziko rakafanana nechi? Chandoda kungoti ndada kutenda apostol nekutibatsira kwavakaita. Izvi pandakatanga kubatsirwa naapostol zvinhu zvangu zvakatanga kuchinja. Saka ndada kungoti kune vane dambudziko rakafananawo nerangu ngavasaneti, ngavatsvaga apostol vanobatsirwa zvinoita. Aiwa, tinoda kukutendai. Mudhara newe munewo here zvekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekungoti ngatisakundwe nasatani. Variko vanhu vaJehovha vakatumwa kuzotinunura matambudziko, variko. Ndakabatsirwa zvangu zviri kuita weduwe. Ndaiva mumwe munhu akaboka meso but matama akutanga kutouyawo nekutova nohope ndichifara. Aiwa, ndinongofara. Apostol akandibatsira dambudziko rangu. Aiwa, ndasina mufaro nedambudziko randandinaro. But pandakaona munhu washa apostol monalita wakundinda follower yebhozhongora
fora newspaper mastudios ese emunozimbabwe munowana namba dzavo. Aiwa, vanobatsira apostoli Monalita. Havana chavanokupa iwewe, ndiwe mukundi weupenyu hwako, muprofita weupenyu hwako, unonamata chako. Vanokupa maguidance lines kuti ngatinamate pamusoro pezvakati, ita so, vachikuvisa mudhi yekunamata. Wega pachako iwewe munhu ndiwe muprofita weupenyu hwako, vanobatsira apostoli. Ndiyauba kudzosera kumashure mbichana pane mabatara nini kuti makabatsirwa ndizva like paita dambudziko iripo makazobatsirwa kusango kuti zvainzi chii chiri pamberi. Right, patakaenda kusango apostoli vakanonditi ndaona pane chipo chiri mauri. Chipo chauri mauri ndechekuti wakaropafadzwa uri munhu anokwanisa kuchengetawo vamwe kuti sababa pamusha, kuti wese auya ndiunochengeta. Saka kuti uchengete vanhu ivavo unenge une chipo chiri mauri chakafanana sendaramawo zvichireva kudaro. Saka inini ndiri munhu wekutiwo zveshuwa upenyu hwacho wanga wakaoma ndisingamboione mari yacho. But pandakangoudzwa naapostoli izvozvo neminamati yatakaita, ndinoti iwe nezvandichatotengetenge Jehovha, ndakatotona mwana ngatiitei zvekugaisa riri bhagidhi ya panogara pakadai vaenzi. Zvinhu zvakatosununguka, hanha musi wandorara nenzara, hanha musi wandonopema. Handisati hangu ndabata mazikunun'unu, but ndinongoona kuti aiwa nyasha dziri pandiri zviri kuendeka. Aiwa, zvokuti munhu aenda adyawo handishayi, mvura yakazara mumugodhi. Ndofunga chibage panongochiona kuti aiwa. Madam, amuzoshairo something chabva vekuti siro something kana pondo ndosadza hatizoshayi. Aiwa, toda kutenda muri weZimbabwe. Zvinhu zvinofadza. Tinoti nemamwe mavhidhiyo tinogadzira vanhu vakasuwa vachadza kuti vari pamahwani vachingowa kusanganawo nefamily kuedza tiri kufara, so zvinhu zvinonakidzawo. Toda kutendai nenguva yenyu because vanhu vazhinji vanowanzonyara kuya pamaplatforms edu. Vamwe vanongova nematambudziko, vanosvika pakutosvika pakufa munhu asinga aine pride, asi imi makwanisa kuti muuye panapo paZim ITV mutauro mushewo nevamwe dambudziko ramaisangana naro. Saka Mwari vakuitire zvakanaka, and I hope and pray kuti munobata mwana maoko, hapana zvinoramba kana Jesu achingwana seapirira. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, chokwadi ichokwadi. Saka guys, I know kuti matambudziko atosangana nevanhu akasiyana-siyana ende vanoda kuhelpwo. Ndofunga nhamba dziri pascreen idzo nhamba dzaapostoli Monalita. Kana pachinge pazonoda kuvabata vanoda kutaura navo vane matambudziko avo zvingangodaro kuriko kune kundiso yako, unovabata panhamba dziri pascreen apo, ndobva mataura mese onzwa kuti ungakwanisa kukubatsira iwo sei semabatsira vakaita mhuri yandina yapanapa. Thank you.